Kwedu no mabuja akanaka tauya nodzosondo rino. Zhinji dzotiribo kunyepai padzaiitikapo tati tindopendere sondo. Mungwene kuzwisisa zvese zvaiitika zvikuru zvacho. Tanda ipapa tiri kunyepai kutoti bato roCCC notungamirwa naNelson Chamisa ragonyora tsamba kuendesa kune vakuru vanoita zvokunyoresa zvinhu intellectual property, wachiwanyepa kutoti aiwa usu hwachamisa hwatoba huchakwanika ba kugosenzeka madiri aJorgina nokutoti hwatonyoresiwa kuti usu hunosenzesiwa pabato roCCC basi hwiwa muvanhu wese kana anenge atoda kusenzesa usu hwachamisa ipapo nomawara akatisiya aye akutofanira kuti akumbire mvumo kuti anyepewe abvumirwe kusenzesa. Zvanaka izvi hino kuti chabanguyo achagumira nopapi nokutoti ipapa inobva yaita kugwa nayo chaiko toramba takaringa tichizokunyepai. Ivo bato roCCC wakanyora tsamba yavo vari kupa mureketo kutoti zvakaitika pakaisiwa Jacobo Mafume kuti abenhuke pakuita meya weguta roHarare paribe chisvinu chaiitika ipapo. Rekai tigoona kwazvinoperera, asi chazviri kunakira aiwa vanhu vari kundoona zviri kuitikazvo nokungwisisa vanhu vari kungwisisa pokare zviri kuitika pokare. Charamba edu takaringa nokutoti wagoreketa ivo vachiti kwai mukanzuru makauya vanhu mabhaunza kukagouya mapurisa zvikagodidi. Rekai tione kwainoperera iyoyi. Iro bato roCCC kureketa kuno sondo rino guta roHarare noguta roBulawayo wagoenda wachienda kopa hwara hwanochembere zvokudya pokare zvimwe zvokusenzesa kuti waboye zvinoita kuti wasekerere nokufadza usu hwavo panguvayo inoyo kirinamasi. Izvezvi kureketa kuno aiwa zviri kunakidza zvokutoti iwo wachamisa mureketo wavo wagoreketa nguva yekirisimasi ino wagotoreketa wakatoti vanhu kodifamai muzive kutoti aiwa Mwari watinonamata musvinu ende anotiendesa mberi. Rekai tigoona kwainoperera ipapa kuti inenge ichidini, asi zvogore rino kirinamasi mahwani kaitione zviri kuuya gore riri kuuya naiyo naMhanduwe zvavari kuitazvo. Kumwe kuita kwakanyadzisa chaiko kureketa kuno zvati zvamboitika pasi rese kuti kwai mapurisa matikitivha anogoti iwo ari kuda kunyorera tsamba kukambani yoFacebook kuti igoape kuti takudzwa ngadziore anopinda sei pachirungu username and password kuti kwai wagokone kuboya kuti mbanani vanhu waida kumuvhiringa. Koka wari kuziva mavhidhiyo aripo pokare kutoti vanhu vacho vamwe vacho vakatobatiwa kutoti mapurisa kare. Saka unobva waita kuzvisaya kuti chavari kunyatsa kuda chaicho ipapo chii. Takandomuti iwe ngadzitoore hadzo kana usatombowape bagoreka kuwapa nokuti ukandowapa iwe wanyura kunyudziwa chaiko nokunyudza vazhinji unenge wanyudza vazhinji. ZANU-PF watanga pokare kuita unhu hwavo hwopfene huya kureketa kuno wanopurazi rinonzi umvucha ravari kuda kuenda kopamba varungu vari kurima papurazipo wanomakore anosvika 40 vachirima papurazipo rikatombodimwa pokare kashoma kawasara nako ikako kanewa mashefu akutokada kuno wabva watanda kuwaburitsa padande mutande zvaita kuti wango nemapurisa agoreketa kuti asunga vanhu vairi ipapo. Paribe chisvinu baba, asi ndo zvamunotoona kuti kana nyaya yevhu ichiramba ichidandi taane makore anoda kusvika 25 ivhu ratanda kupuwa vanhu zvakadando obva waziva kuti paribe chisvinu idi. Rekai tigoona hedu kwazvinoperera. Kwai wanhu wofazi wakasenzesiwa noZANU-PF kuita mutsepwede panguva dzosarudzo dzamwedzi waiye Nyamavhuvhu wakutanda kuchema pokare kuti kwaita nyimiwa mari dzatakanga taimbisiwa kuti tichapuwa. Aidi vanhu vanoita kuita kuhwara chaiko zvakuhwadza izvezvi. Rekai hedu tione maitiro avachaita kuti vachaita sei, asi kunyudziwa ndiko iwo waita manje ipapapa.
tikaitione hedu tinoramba takaringa achizokunyepa ipo zvinenge zvichiitika. Mamwe madzonzoni akapinda sondo rino. Headmaster Bob Nyabinde wanga wari kuimba musambo waAfro Jazz waripo kare mubvuwi wokukwekwe kwaiwatisiya kuti mweya wawo ngauzorore murugare. Wanga wana makore 60 zvakaitika nozuro izvi pokare. Nozuro uyu koka General Chiwenga Guveya Constantino anga ari kuti ndiri kuchata naiye Miniotabo mudzimai wache mutsva. Aiwa wanononoka ba wanonongerwa wanozvidaba izvozvo zvekunongerwa kuchata ndizvo wagoita pawanga wana Jocelyn wachindobva kumutsvetsa kwakutotangana naiye Mary wachindobva kumutsvetsa wasimudzirana naiye ikaiti kuona kwazvinoperera kwai wakachatira iko kuborodhero kwoku. Ticharamba tichiringa zvinenge zvichiitikazvo. Kumwe kuita hurumende yedu kunosaika kuzivikana kuti kurumboenda nokupi. Barbara Rodzi kureketa kuno ari gurukota rinoringa nezvewarendo wari kuuya munyika agodzinga basa kuna iye mukuru anga agere hunde kuZimbabwe Tourism Authority Winnie Muchanyuka. Paribe agoziva kuti chii chakanyatsoitika nokuti Winnie anga ane mwedzi 6 basi ari mubasa. Apa kuri kunzi kwai agonyora tsamba yekuti ndichada babasa asi anga abva kufurufushiwa naiye Barbara Rodzi. Tikaitione zvinoperera izvi. Tiri kufarawo kunyepai asi zvichihwadza pokare kuti kwai kambani yoStarlink yagozobvumirana nodande mutande kambani yaShingi Mutasa kuti igozouya muZimbabwe ichiburikidza noiyo kambani yaShingi Mutasa. Charamba hedu takaringa kuti zvinenge zvipera sei. Iyo dande mutande waribe chawareketa pachena kuna kuti zvinenge zviita mari nokudii zvese zviribe chareketiwa. Mukandiona waisa mari yakawanditsa haiwa tekairai mukwire kuenda kuZambia mungonotsvaka pekunyoresawo mukumbira vanhu monyoresa motambira zvinhu zvenyu mouya nazvo kana kutumira chero zvamandoitazvo kuti muboye dande mutande rakachipa. Ndo zvazvinotoda nokutoti wari kuzvinyanya. Kwai Zimbabwe ipapa yakatadza kukokiwawo kukatombo kanyai UK Africa Investment Summit. Wakomana zvese zvaana Frederick Shawa zvekuti kwai re-engagement aiwa manyepo mukango vari kundoreketa kuti kwai zviri kuita tusvinu vaimaziva kuti wari kuda kuti tambisa bhora ribe mweya wanhu ava. Zvakaita kunyangara chaiko. kuHarare sondo rino pokare kunzvimbo yobudiriro kwakaratidza kuti kuribe budiriro idi. Mvura yakanaya ikabva yaita mafashamo kwai nokamwana kakatosaika kari kuzikana kuti karipi. Wakomana unobva waita kuzvisaya kuti zvinombopera sei. Asi ipapa Jacobo iye Mafume abva atofumira kuenda kuwanyepa kuti tichakubatsirai nekuti ada kuvabatsira nei. Tikaiti kuona hedu kuti anenge achizviita sei. Kambani yoDynamos chikwatacho chakagoreketa icho kutoti akamboita murairidzi wavo pokare akambotambira chikwata David George kwaiatisiya kuti mweya wache ngauzorore murugare. KuSouth Africa manyongore ariko izvezvi paribe ari kuziva kuti chii chiri kunyatsa kuitika nokutoti nyaya yemagetsi iri kuramba ichitemesa vanhu musoro paribe chisvinu chiri kuzikana. Ticharamba hedu takaringa maitiro ainenge ichiita kuti inenge ichienda nokupi. Apa TD Jakes maiwe zvangu agotanikiwa pachena sondo rino kuti kwai mukuru uyu anoita zvinoita kuhwadza agobhinya wapwere wakomana nokuita pokare zvoungochani. Mukaona padarimo maziva kuti paita kunyangariwa. Ndo zviri kureketeka kuti ndo zvaakagonzi anoita. Heno kuti zvichaburika papi tichazviona kwazvinoperera. Apawo Isabella dos Santos mubvana waJosé Eduardo dos Santos mushakabvu akambotonga nyika yoAngola
izvo zvaakajiwa nyayayo zvinhu zvache zviri zvomari yokuBritain mamiliyoni 500 million pounds pachirungu. Rekai tione kwainoperera. Asi wari kuita kumugwema mbichana hawo, wachimugwema mbichana kuti zvese zvaagoba nguva yese yanga ana bambo wacho wari kutonga zvibenhuke. Tichiperera ikoko Britain ikoko, Manchester United yagoratidza pachena kutoti aiwa, kana iye amwa mudzepete anoita mutambiro wakadando. Rekai tigoona kuti iwo mabhuza okwedu akanzi aende kotamba nawo anotadza kuwaja chere. Nokutoti zvinoita kunyadzisa. Asi wari kuratidza pachena kutoti iwo achiri nani panewo Chelsea. Idi rekai tiseke nhamo ngerugare. Wanhu weChelsea wari kuita kusaya pokuringa, kusaya pokubata, kusaya wokuseka pokare, isi tiri nani tinozovasekawo. Mitambiro yacho inoita kurwadza. Nyasi weManchester United wagoreketayo kutoti anonzi Sir Jim Ratcliffe kwai atenga zvikamu 25 kubva muzana zvokambani yoManchester United. Rekai tigoona kwazvinoperera kuti zvinenge zviuri ano mari kana kuti zvinoita kuti zvinhu zvichinje chere. Ticharamba takandoringa. Tiri paboka, rekai tidifambe zvedu isusu mabuja, muwane kirinamasi yakanaka, muiti wetu svinu, mukombore hwena yawe. Tinoboyana kirinamasi yapfuura. Tini wenyu Mhanduwe Wenhau.